Valentine. Ndinonzwisisa kuti izuwa revanhu vanodanana. Izuwa revanhu vanodanana. Chokwadi. Alright. Inangu mukunzisa kwe Valentine, especially nenzvimbo yatiri. Unogona kunge usina mudiwa wako ari panapa. Ndizvo? Yes. But ndikufunga kuti izuwa rekutarisana rudo. Yes. Izuwa rekuregererana. Ndizvo? Yes. Izuwa rekupanana second chance. Ndizvo? So mkoma wangu mushande kubiweyo. Pamasvingo. Tsvakirwa mic ndi homeboy wangu. Mutsvakire mic inotaura. Ndi homeboy wangu inobva pazimuto pamasvingo. Zviri homi. Wezhira wezhara wezhowe. Womutumira mari nainda Africa wozha wekona wobva idzora. Homeboy. 1 2. Homeboy. 2. Nditsvakire ntaure na homeboy. Homeboy mawina kudhara imimi. Yes. Wati kumushande kupi? Pamasvingo homeboy. Papi pacho. Pagutu. Une makore mangani? Ndine 32 yekubereka. 32 yekubereka. Une nguva yakareba sei uri muno muusungwa? Panguva dzino ndane 6 years ndiri mukati meusungwa. 6 years. Wasara nenguva yakareba sei kuti udzokere kumba? Ndasara ne3 years 4 months kuti ndidzokere kumba. Ndoda kupa 10 years but ndisana kupa 10. Ndoda kuti handiziva wakatadzira kuti ingai mhosva iya wakatadzira. But ndoda kuti zvizvi wakatasa pazvivhitivhiti nevari kuona nehama neshamwari. Ungotora chidano chekungoti kana ari hama ari mukoma ari tsano whether kwaari usingazoti ari kupi ungomuti shamwari ndokumbira uregerero panguva ino yevhale. Ndoda 10 yako wagara utori nayo. Ndoda kuti ite nemwoyo wese handisina kumanikidza. Ndoda kuti unatsoguru hako nemwoyo wese ichibata wallet yako. Alright. Ndinokumbira ruregerero kuhama dzeZimbabwe dzandakatadzira. Kwakange kuri kusaziva panguva dzino ndava kuziva ndakubatana nerehabilitation and reintegration. Tiri pano zvakare tiri phases of rehabilitation tiri mukati meusungwa. Ndakudzidzawo kuimba, kutamba, kunyora nzimbo zvakasiyana zvandakange ndisingagoni. Ndinoti zvangu ndinokumbira ruregerero kumhuri yeZimbabwe. Muombere maoko, a big round of applause. Powerful. A big round of applause. Yes. All right. Imo muri muno mukati meusungwa ndezvipi zvimwe zvidzidzo zvamuri kudzidziswa kana rumwe ruzivo rwamuri kuwana? Right, zvidzidzo zvakati wandei. Tiri kudzidziswa kuenda kutailoring kunosona hembe. Tiri kudzidziswa zvakare carpentry, tiri workshop. Tiri kudzidziswa zvakare kuita magitare, kuridza, zvekaucha, kuveza, zvakasiyana zvakati wandise, mechanics, building, zvirimo mukati meprison service. Ndokumbira kuti muombere maoko. Shefu muchitibatsira tiringera mberi. In short, muri yeZimbabwe tikuti isisu ungaone chipo chauinacho kunze, ungaone unyanzvi wauinawo, ungaone chigona kudzisa kurima uri mudhomene, tikuti makasununguka. Svikai kuZPCS. Uyai muzoona utungamiriri, uyai vakutungamirei, uyai muzodzidzisa vanhu vari kuusungwa munzvimbo dzakasiyana. Vamwe vanoita makekisi, ndo mabasa emaoko achakaita kuti hama dzedu padzinenge dzari kubuda anonosvika achiwana pekutangira, ari kuwana achisvika zvokuita, haasviki ari stranger, ari kusvika ari munhu but atova neruzivo. Vamwe vari kubuda muno muwata wamafundisi, vamwe vari kutobuda muno muwata wadzidzisi, vamwe vari kubuda munomu. Baba, pane zvivezwa zvandaona zviri paseri apa zvakawanda, state of the art pamusoro. Imagine zvako wakaisa paina mofela chera vakarovera zvavo pavhaleso matengera mhovhu kana moyo sinyoro. Can you imagine? Baba iwe. Can you imagine? Zvakare babano vari kuita mabasa ekugadzira motikari chaidzo. Yes. Ini yangu V11 yatogadzirwa ipapo, kusevhisa ipapo inobva yatonaka yakutomuka ichifamba konapo. Zvakare vari kunamatira vanhu vachimuka, vachipora, vakafa vari kumuka, vachipora. zviri kuitwa paRare Central. Jesus Christ. Ameno kana uchine mari pane vamwe vanogona zvimwe zvakawanda. Jada chivadeidza vangazondipedza apa ndombera ndipomumbera maoko achidzokera. Wonderful. Ava ndimedhe mangu totamba tese kumafime inimedzi yabata 10. Unozoenda unotengerwa zvaunoda ne10. Vanofamba ndikuita mafanizi ka. Vapiwa $10. Ivale. Wapinda. Unozonondonera medhe. Bye. Thank you very much. Kumurume akasununguka. Zviri sei? Mushe makati. Yes sir. Tinasvika muna kwenje. Kamuna kwenje. Kumushande kupi? Kumushando bva muno. Mupei mic dzevarume rekatini ndakamubatira ndiri pano. Dzevarume dzinoshandirwa. Zviri sei? Manake. Chirudzi chaukasungwa kushandisa nhasi Shona kana chirungu chii? Shona. Ndoda kuti utedzere zvandichataura kati tine Shona kana wagona ndokupa $20 yandakabata iyi. Alright. Ita kuti nhasi
Nasi tiripano pavale celebrations uchakuona kurwadza kwapachakuita saka semunhu ndoda kupa $20 ndoda kuti utenzere katatu usingamire usingakosore usingafunge mjolo usingafunge lunch usingafunge pamwe mhosva yawakapara usingafunge nguva yazara but ndikuti semunhu ari pavale ndoda kuti uti iwewe uchakona kurwadza kwapachakuita uchakona kurwadza kwapachakuita katatu mira usingamire usingafeme usingakosore usingaite sei ndozokorodza uchakona kurwadza kwapachakuita uchakona kurwadza kwapachakuita uchakona kurwadza kwapachakuita 3 times fast non-stop ukagona 20 years ndakabata yobvara naye pasi let's go uchakona kurwadza kwapachakuita uchaona kurwadza kwapachakuita uchaona kurwadza kwapachakuita go back to center ndipe mwakangwara anzi go back to center chiripo chibaba chacho chiripo chakabata maiki nditsvakire umwe ari neutral right chiripo chimwe chiripo zvirise wangu chibaba hanzi zvirise sei zvirise wangu right zita ndiani Edwin Visige iwe Edwin chikoro wagumira fomani ndagumira university level yes ndoda kupa $50 alright 50 yangu ichaita so yes semunhu akasvika university mumberi mangu akadzidza mubvunzo wandakubvunza ukagona 1 ndomupa 10 yes dziri 5 yes. ane $50 akatadza mubvunzo 1 50 yangu yese ndinotora asi ndoda kubvunza zviri simbo zvinowanika pamuviri wemunhu semuenzaniso ndikati gumbo nechishona nechirungu unoti chi leg ayo musamudzira unoti leg bata wabata deposit question number 2 mino nechirungu inonzi chi ndoda kungopa nose inonzi chi nose bata Yauya, napiwa imwe. 500 nemashefu question number 3 maziso nechirungu anonzi chi eyes mumbiri mako akadzidza mumbiri arikurowa ndakabata question number 4 ndapa $30 nzeve nechirungu dzinonzi chi ears mumbiri mako akadzidza chirikurowa ndipe mari babano ndipe mari ta iri papai pauya bhuru chekupedzisira semunhu akadzidza akasvika kuuniversity Yes, sir. gotsi nechirungu ronzi chi go back to center. Simukatiche.